Doreen, I'm coming after you. And nditori serious. Aya ndiwo mashoko amaibhanda kuna Doreen Masomera. Vakati ivo hauna mapepa kuSouth Africa ikoko asi uri busy kundituka. It's just a phone call away. Unogona kuswera wakwasadza. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Maibhanda vatukana na Doreen Masomera. Ivo varesponda kutukwa kwavaitiwa naDoreen. So nyaya yacho inyaya isina kana basa rese asi munongoziva one kuti pamaZim socialites apa nyaya dzacho dzakangooma. So baba Harare vakarekodha nziyo namaibhanda asi nziyo haina kuita mukurumbira. Then ndobva pazouya Kenani ichibva yangosumuka in no time. Baba Harare allegedly havasi kuwirirana namaititi, and imwe reason iripo ndeyekuti vakaimba namaibhanda zvikadii. Nyaya yacho kuti uiti chaizvo chaizvo hapana, asi maititi havana kuenda kwavo pamulonchi rababa Harare. Takataura paprevious video yedu kuti ndo pakaenda vana Madam Boss asi maititi was nowhere to be seen. Then nezuro pakaendwa kulaunch yaMatthias Mere ndo pakazondobuda baba Harare vakapa 10,000 US dollars kuna Mere as a gift. Maititi vaiveko pakangoitika ka small an interaction kano interaction imbika ndirunguka ichi asika nyaya ndopa yabvira ipapo vana Doreen vakatanga kutuka maibhanda vakati chombo chavabhanda hachisi kumira nenzira yachinofanira kuita. Ndo zviri kukonzeresa kuti amai ava vave nehasha varambe vachitukana nevanhu. Maibhanda vabva vangotaura vakati bodoka iwe hautauri vabhanda senge wakamborara navo uye unovaziva. Baba vakanyanya kakuita hotikani guys imikani handisiri ndadaro. Alright, so maibhanda vari kuti baba vari hoti zvokuti nyika yese inotoda zvokutorana nekuti havasiriyo wekutanga. Doreen ari kuti nyaya yechombo iyi akainzwa nambuya Masiriri apo pavakambopopotedzana asi pavakaenda vese kuFrance paya zvakaratidza kuti vane relationship yekuudzana zvedzimba dzemukati tisingazivi, asi munongozivawo Doreen kana tanga kutaura haatombofilti, no filter, nothing, straight achingotaura. So zvimwe zvacho unenge usingazivi kuti ichokwadi here kana kuti ndezvemunhu atsamwa. So maibhanda vati ivo vane shamwari dzavo dziri muforensic kuSouth Africa ikoko, uye vane shamwari dzavo dziri musecurity forces, saka vanogona kungochaya foni nekuti mai vavo vanga vari muSouth African. Saka munhu akakura achizivanawo kuna naankeli vake kuno zvinogona kungofamba zvakanaka. Vataura zvakare vakati zvakamboitika one kumasure kuti Doreen wakambovingwa kureva kuti kuSouth Africa you are not untouchable. Isusu nediaspora nemari iri kuno guys zvinogona kungoitika anytime vakatokusvikira vakomana. Ketina abva angouya akati ndizvozvo ghost nderake I confirm that, but murume wake anopostawo futi ikoko. Pane nyaya yaakaisa ikoko yelittle sister yangu tikabva tafinaliza tese, but maibhanda ignore, anotuka anyone ari close to me. Maibhanda vatotaurawo vakati ndizvo zvinoitika kuti Doreen hadi anyone anoenda close to Ketina. So maibhanda is now friends with Ketina. Vanoita zvavanoita zvekusocial media vachipushirana mavidhiyo zvichienda zvakadaro. Doreen hazvina kumufadza. Munhu wese angoedza kuita close to Ketina anobva angotsamwisa Doreen, pobva patongorwiwa there and there. Okay, so imwe nyaya yaitika ndeyekuti Doreen mapepa zvatambotaura zviya tichitanga kwanzi kuimmigration hazvina kumira mushe. Doreen anofanira kungoconcentrata nekutake care of family nemwana anorwara, asiyane nekuramba achitukana namaibhanda nekuti anozozvimutsira zvakawanda. Anytime this time hakusi kuya vakomana vanogona kungomuvhiringa, asi kuri kutoya immigration nekuti mutemo uri kuti weHome Affairs kana uchinge wangoziva munhu arimo mukountry illegally unogona kungochaya foni vatopindira. Guys iye Doreen abaya live achiresponda kuti ghost haisi yangu asi ini ndichakutukai. But now the confirmation came from Ketina, uye the same voice speaks kughost nemanyorerwo anoitwa kughost rekwafungai muti zero riya ndizvo zvimwezvo manyorerwo
anongoitiwa kumain page raDoreen. Manetizens ari kuti maibhanda makanganisa nekutaura zvekuti vana vaDoreen ivo vangotaura vachimenshena kuti vana vaDoreen ava vanogona kuva vasiri kutoenda kuchikoro according to zvinhu zviri kuitika mastrengths nekuti zvinhu hazvina kuvamirira mushe. So Doreen should focus on trying to take the children to school nekuti uye anorwara awane help yese yaanokwanisa kuwana instead of kuswera achibaya malive achitukana nevanhu. Vamwe vari kuti hazvina kana basa nekuti Doreen iyeye akambotuka zvakare Dzabu. Pane umwewo ati veduwe ini Doreen ndiri kuda kumupeta, akati vana vangu ngavafe kusvika aita sori acharidza mhere. Vamwewo vakati veduwe Ketina anotouyawo achiedza zvachose kuti arwirewo mwana wamai vake. Ndozvataura kuti mai Bhanda siyana naye, haadi kuona munhu ari padhuze neni anobva amutuka. Umwe wakati akangofanana newe unotuka munhu wese. Ketina chero munhu asingamufariri anotaura, chero munhu akanyepa but munhu asingafariri Ketina haendi kunoenda mhepo. Ketina ane zvaanogona hopo. Ketina anobatsira vanhu, kana wamutoshorawo anozobva atuka. Chingoripo ndechekuti Doreen akatsamwa haazombofungi zvakawanda maimplications nezvese. Bodo anongomanya kutongobaya live yake ototaura otuka. And this live yaaita nhasi yanga iri very very emotional. Atsamwira nyaya yaDimple Boy unotoona kuti she is broken guys. Pane zvimwe zvaasingagoni kutaura zvekuti akasvika pakuno acceptwa kuCat family. Yes, Dimple Boy ari kuita progress, yes, but you actually see kuti this is an issue that is very very sensitive kwaari. Pangotaurwa nyaya yaDimple Boy abva anyanyisa kurwadziwa zvachose. And Rulaf vaabvunza kuti kosisi maitwa sei, vabva vamuexplainera nyaya yacho, asi haana kutozivawo kuti iye aiswa panyaya iyi sekunzi kwai ndiye akataura kuti nhengo hadzisi kumira mushe kubedroom kwavaBhanda. Vamwe vari kuti imi muri munhu wechechi dei machimuregererawo Doreen. Ivo vati aiwa kumuregerera bodo ivo havachazviiti, havasi kuda kutsikirirwa nekuti munhu wechechi, but vari kuda kumeka sure kuti Doreen achaziva nzvimbo yake yekuti haangotuki munhu waasingazivi. Nyaya yese iyi iri kungobvira kuti kwai maititi nababa Harare nathis and that, inyaya dziri kure kure. It has nothing to do with her directly, but iwaya maculti afomewa kunzi uyo ndewe Cat family, uyo ndewe Snake family, uyo ndewe Brongo family, Mupata family, zvichinda zvakadaro ndo akanganisa nyika. Ko nyika inoenderera mberi seiko? Kuri kunzi zvakana mai Bhanda vanobhadhara vanhu mari dzekuti vatuke here kana kuti vaite sei. Vakaedza kupa Doreen $20 achibva iramba, uye pane wavakatopa madzimai Girei vakatopuwa $40 kuti vatuke ovapromote music. But Doreen ari kuti music yacho inoshata, saka iye haasi kuzomboita zvekupromota zvakadaro. So guys, ndo zvinhu mastreets izvi ndo nyaya iri kurira pari zvino. Mai Bhanda vari kupopota vakadai vakati Home Affairs iri kupindira pamba paDoreen ari kukandwa kwasadza. Uko Doreen ari kuti haungandigoni, haungandibati, handiraramiswi neFacebook, ndakakumirira ndiri pano.